Ndoda kukutora, ndoku introducer kuma cousins. Vano mbokubunza kuma family functions. Hanzi aripi murora, huya naye timbo muona. Ndoda kumbokuratidza vedzinza rangu, ukafara mu family ndokupinza hangu. Ivo vakakufarira pana chekumirira, toba tango batanidzwa wangu. Ndichakutora tenda tese ku area 51. Ndokuratidza hama dzese kozi bebi yandisi wani. Zviriko zvimwe zvima extra, kune vaimbi nema ekta, masaintist nema dokta, nevakagadzira Tesla. Ndopatinosangana paukama, ndoda kuenda newe kumbira mama. Ndokwatosangana ma extra terrestrial, usazovunduka zikama. Hakumbodi mota kana ndege kusvika ikoko, we teleport. Ne split second tenge tava pasipoti, imi majaira transport. Ndobva ndakuratidza sitateguru Einstein, re-theory ye-relativity. Isaac Newton akatiudza zvegravity, panzvimbo anenge ariti. Saka kuti tiende uri kudei, taura ndokupei. Usazoti zuva rinobuda, unotisekesa na Galileo Galilei. Ndichakutora tenda tese ku area 51. Ndokuratidza hama dzese kozi bebi yandisi wani. Zviriko zvimwe zvima extra, kune vaimbi nema ekta, masaintist nema dokta, nevakagadzira Tesla. Saka ndopa muzinda pema extraterrestrial, ndakambo invita vamwe ku Zimbabwe vakanomara ku area. Oh, nice. Kuti tirasise vazhinji titanyepa kuti kune show. Chisara uchipeka kuma time tonopinda muchi UFO. Tenge tava good to go. Usakwate ndoda kukukipa kunge sikireti. Ndobva ndakumbundira andimbo kusiya uchidona fanike kometi. Ndichaku introducer kune vanhu vari smart se iPhone. Ana Neil deGrasse Tyson, Mushaka vo Stephen Hawkins. Ndo matara tingori ma offsprings. Zvichaita kunge matrix, saka ndinokumbira umbotanga waona matrix. Kana zvakuitika usavhunduke dzikama please. Ndichakutora tenda tese ku area 51. Ndokuratidza hama dzese kozi bebi yandisi wani. Zviriko zvimwe zvima extra, kune vaimbi nema ekta, masaintist nema dokta, na juice sedimenta.